Chii chinoitika mushure mekunge wanzi wauraya munhu? Mamunga sei mhuri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tauya nawo masecrets nemaconfession tiine nyaya yamukoma vedu avo vakatumidzira voice note. Ngatinzwei nyaya yavo, ndichange ndichizoverenga kubva pane zvatakanyora muvoice note ravakatitumidzira. Hanzi, mukomana Shimuri sei, please post my story sahaidi. Zita rangu inini ndinoitwa Moses uye zvekare ndine makore 49 years ekuberekwa. Ndakagara mukomanashi munyika yeSouth Africa kwemakore nemakore 19 years dzakasvika pakukwana ndiriko kuSouth Africa. Asi ndiri kuSouth Africa ikoko ndakange ndiri muprison. Mufunge zvenyu, upenyu hwakange hwakandiomera, especially makore ekupedzisira nekuda kwenhau dzakange dzoitika kuti kana uri mujeri kana uri muforeign mabatirwo ako anenge atoti siyanei nevanhu vemuSouth Africa, nekuti vanhu vari kuparawo mhosva muSouth Africa vakawandisa vari rudzi rwedu rwemaZimbabwe nevamwe vekunigeria ndo vanhu vakawandisa, nevekuMozambique vaunosangana navo mumajeri vari mumaforeign. Saka munozogumisidzira mavengewa. Iko zvinozvi ndiri kuno kukumba kuno kuZimbabwe. Ndiri kugara hangu pamba pehanzvadzi yangu. Ndigere pamba pehanzvadzi, ndava kutongoshanda basa rechigarden boy pamba pehanzvadzi, pamba pemukwasha. Asi hakusi kunzi ndivo vakati vanoda kuti ndinge ndichizoshanda basa iroro, asi kutongovatendawo nekuda kwekundichengeta kwavari kundiita uye zvekare nekundipawo pokugara. Mufunge zvenyu mukoma, nekuti vanhu vazhinji havatombo ndifarire zvamuchose kunze kwehanzvadzi yangu iyoyi. Ndingangoti ndiye ega uyo akakwanisa kutambanudza ruoko rwake akati ndinge ndichigarawo pamba pake. Ndinoda kuti vanhu vange vachinzwisisa nekuziva kuti chii chinoitika panguva iyo yazvinozonzi pane munhu anenge afira mumaoko ako. Vanhu vanotaura about revenge, kutsamwisana, sezvandinonzwa kuchakafukidza kuti vazhinji vanenge vachingoti ndakamuitira revenge. Asi chinonzi revenge hamuzivi kwachinosvika imi. Vazhinji ndinonzwa mumaconfession vachitaura about nyaya dzekurovana, kukuvadzana, but hakuna munhu anombofa akakuudza kuti chii chinozoitika mushure mekunge kutsamwa kuya kwapera. Wava iwewe manje wakatarisana nemutumbi, ungava uri mutumbi wemudzimai uyo waunenge waponda. Paunotanga kufunga manje kuti konda kweitei. Ndiri kunyora nyaya iyi because ndinoda kuti vanhukadzi, vanhurume, imi vechidiki, vose vanoteerera nyaya dzinoverengwa pano pachannel, munge muchinzwisisa kuti upenyu hwemunhu, kana munhu kunyange akanzi azokujolera, but kungosiyana neupenyu hwemunhu chinenge chingori chinhu chinenge chakatongonaka, because upenyu hwemunhu mukomanashi hausi nyore kuti unge uchingoziva kuti wakapfuudza upenyu hwemunhu. Zvinozogara zviri mupfungwa dzako kwemakore nemakore, ende zvinongoramba zvichingokukanganisa kweupenyu hwako hwose. Zvakaitika mukoma muupenyu hwangu inini handikwanise kuti ndinge ndichichinja nguva. Zvakaitika zvakatoitika, but kune avo vanenge vachifungidzira kuti kurovana chinhu chakanaka, you need to listen to my story musati mazvikanganisa kweupenyu hwenyu hwose, kuti munzwisise kuti munhu ainge achitozvishandira munyika yeSouth Africa, munhu achigarawo kumapurazi, atoriwo nework permit yake. Chii chakazoitika kuti ndinge ndichizospenda 19 years ndiri mujeri? Many years ago ndakabva muZim ndokubva ndaenda kuSouth Africa ndichinotsvakawo nzira dzekuti ndinge ndichiraramawo. Muone zvenyu, ndakange nditori nemusikana wangu uyo wandakange ndiinaye.
ndakabva ndachizokwanisa kuzowana basa. Musikana wangu wekuZim ndakabva ndachizomukanganwa nezvake because ipapo ndakange ndisati ndava kunyange nepassport. Mafambiro andainge ndakaita ndichibuda muZim ndichienda kuSouth Africa ndiwo akaita kuti ndinge ndichizosvika pakuzosiyana nemusikana wandakasiya ainge akandimirira. Nekuda kwei mukoma? Nekuda kwekuti takange tiri kure nakure, ende makore acho iwawo isu vamwe patakaenda kuSouth Africa social media yainge isati yavako, vanhu vaiva nemafoni vainge vasati vanyanyisa kuwanda. Saka ndakange ndava kuita zveko kuSA. Ndine vakadziwo vandakafambidzana navo, maSouth African nevakadzi vekumusha. Ndakange ndichishanda mupurazi. Saka mupurazi matainge tichishanda ndikangoti purazi iri kana kuti mapurazi acho iwawo ainge ari kure nemavillage kana kuti malocation, uye zvekare varungu vekumapurazi ikoko vakange vasati vazvifunga. Vamwe vacho vakazototanga kutovakawo dzimba kugadzira makomboni. Vaingoti munozvionera makore ekutanga patakatoshanda ipapo papurazi ipapo ndisu takatomusimudzira murungu wacho. Dzimwe nguva taigona kutorara musango chaimo kana kungorara mumatanga emabhiza, ndimo mataitorara mumatanga emabhiza. Saka murungu uyu iye akange asingadi vanhu vanogara paproperty pake, izvozvo akange asingazvifariri zvevanhu vanogara mupurazi make. Saka taingoitawo zvechitsotsi, tombopotawo tichimbogarapo papurazi nekuti mari dzataipiwa dzainge dzakatisiyanei. Kunyange wainge uchishandapo papurazi waisaziva kuti pa49 unonyatsokumbowana mari. Sezvo pakange pasina komboni, vamwe vakazoona kuti kugara mumapurazi muchiita zvekurara musango unogona kurumwa nenyoka. Ndo vamwe pavakatanga kutsvaka marumu kumalocation, neniwo ndichizosvikawo pakuzotsvaga rumu kulocation. Saka kwakange kwava nezvimatraki izvo zvaititakura, taimati mahamba uya. Saka hamba uya itraki iro rinotakura vanhu vanoshanda mumapurazi kubva ikoko kumalocation ekumaruzevha muchiendeswa kumapurazi, then later on mudzoserwa zvekare kumba. Mari idzi dzemahamba uya dzainge dzisingabhadharwi nevarungu kwete, asi mari idzi dzakange dzichibhadharwa nesu isusu vashandi, either pa49 kana kuti kupera kwemwedzi pataizowana mari dzedu. Sezvisinei, pano umwe murungu akazotoona kutoti aitogona kutoita mari, akabva achizovaka marumu. Avaka marumu kudaro akabva achizotanga kurentesa marooms iwawo. Iniwo ndakabva ndachizotanga kugarawo kumarooms ikoko. Ndava kugarako ndaipota ndichidzokera kulocation sezvo kwakange kuine base. Ndakange ndakazosiya vamwe vakomana avo vandainge ndakasiya vava kugara muroom muya umwe mandakange ndichimbogara before. Saka takange tichiri mafriends, but kwangu chaiko kubase kwakange kuri kupurazi nekuti kwakange kuri kudhuze nekubasa. Saka ndakazosvikawo pakuzosangana nemukadzi uyo akange achibva kuZim. Iye akange achigara kulocation, airaramawo nemapeace job, ombokwira bhazi achienda kutown achinonoitira varungu mapeace job. Aita zvekuklina, kusakura dzimba dzevanhu, kuita washeni. Saka aitowana zvimapeace job zvinhu zvakati wandei zvekuti kushanda kumapurazi kwaari zvakange zvisingameki sense. Saka takazotanga kutaura tose kuzosvika tichizogara tose, but taigara tose ikoko kumalocation. Imba yemupurazi ndakange ndisina kuivhara zvangu, ndaingotiwo tikanetsana ndombodzoka kupurazi because taiva tiri vanhu vaigara vachingonetsana nguva dzose. Saka tagara tose kudaro, iye akange ari munhu ainge asina problem panhau dzemari. Ndiye akatoti paaiwanawo mari yake aibva achizouya nemari obva aisa patable, kuronga tobva taronga tiri pamwe chete.
Saka zvinhu zvedu zvose taizviita tiri pamwe chete, pakange pasitomborina kana problem zvachose. Ndingangoti as time went on, ndingangoti iye ndipo paakatanga kungondiitira mamwe maattitudes mamwe ainge achingobhohwa. Zvaiitika ndezvekudai, kumba kwavo kwaiuya marequest akati one day Sterek, because ndiye akange ari breadwinner apa tainge tichiisa mari pamwe chete. Zvino kwavo kwaiti kana kukauya request yemari kuti ndinge ndicharamba, zvakange zvisingaiti. Ndaingoti mari ngaitumirwe, but taizoti kana kuri kunzi kweduwo kukazonzi kune request yekuti kunenge kuchidiwa mari, ipapo ndipo paizoti netsei, because iye anenge asingadi kuti mari inge ichienda kwedu. Saka yakange yatova challenge mukoma murelationship yangu. Ndakambodzoka ndikambogara kuPrazi ndichimbodzokera zvekare kulocation. Nekuda kwekuti basa mukoma rainge richingogara riri tight, kupiwa off nemurungu zvainti netsei, because murungu aiti kana ukakumbira off obva atokudzinga basa, nekuti vanhu vaida mabasa vainge vakawandisa. Saka pafamu apa pakazotanga kupfuyiwa mombe. Saka taitofanira kutoti tinge tichishanda, taigona kungozorora neSunday chete. And takange tisingazivi kuti off yedu neSunday iriko here kana kuti, because mava kunochaisa. Murungu aingoti akauya nechimudhudhudhu chake obva ati munhu wose mangwana anofanira kuuya kubasa by 5 am, in which 5 am unenge usingakwanisi kuti unge uchifamba netsoka kubva kulocation kana nemotikari, because paitofambwa zvema 2 hours 30 minutes or more. Because of that ndakange ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichigara nemudzimai 24/7. Iye wamukadzi aiti ndikamuti unofanira kuya kuzogara neni kuPrazi, aita zvigoneke because unenge wava kutondikonesa basa rangu. Ndaimuti ndinokutsvakira remuPrazi, aiti ni basa remuPrazi handiridi. Saka nguva yangu zhinji ndaispenda ndiri kubasa. Saka akazonoita pamuviri, aita pamuviri. Handina kunge ndakaziva kuti nhumbu iyoyo yakange isiri yangu. Nhumbu yainge iri yeumwewo ainge ari wekuzimu, aigara wokulocation, aita zvokuvaka. Munongoziva kuti vakomana vanoita zvokuvaka vanenge vachingogara vaine mari nguva dzose. Saka mukadzi wangu akangonyengerwawo achingotengerwa zvimadrinki zvimaKingsley. Saka akabva achizobvuma ndokubva vachizosvika pakuzomitisana. Mushure mekunge vamitisana, iniwo handina chandakange ndichiziva. Ndakangotiwo ndadzoka kumba weekend, next weekend muna kutondudza kuti ndiri kurutsa. Next weekend handina kukwanisa kuenda kumaperiods, handina kana chandiri kuziva. Mukadzi atova nepamuviri zvaanotoziva nechekare. Ndakabva ndafara zvakanyanyisa mukomanashi kuti mukadzi wangu ainge aine pamuviri. Mwana uyu azvarwa, ndakafara zvisingaiti kuti ndatovawo nemwana mukomana uyo wandaiti ainge achazodya nhaka yangu, my blood, proof yekuti ndiri murume. Ndaishanda zvakaomarara mukoma. Kwainzi kukanzi kunenge kuine maovertime, ndaitozivikanwa kuti Moses anenge aripo. Ndakange ndisingachazorori pabasa, sacrificing zvimari zvishoma zvandaiwana izvozvo. Ndichitoti ndichibva kubasa ndototi nekutauni ndonotengera mukadzi nevana. Kana vanhu vaita kundirumbidza kuti asi Moses mukadzi wako unomuda. Asi ndakange ndisingazivi kuti mwana akange asiri mwana wangu. Chokwadi hachina kubuda ipapo. Dai chakabuda ipapo, maybe tingadai tisina kuzosvika pakuzourayana. Saka marriage medu makange matongova nematambudziko. Takange tiri vanhu vakange vasingachawirirani zvamuchose, kana kunetsana kwacho kwakange kwava kunetsana kwemunhu, especially apo pakuzonoti mwana akange asingachapfeki mapamba. Ipapo mukoma ndikangoti ndipo pandakatanga kuratidzwa the other side of women, because ainge ava kuzviziva kuti mwana ndatomurerera mwana wake, kuti achanyengerera kubva kwandiri vainge pasina.
ininiwo I was desperate, ndichida kuhila marriage yangu nemudzimai wangu. Ndakabva ndati kumukadzi, ngatizame umwe mwana through maadvices andaipiwa nevamwe vakadzi vechikuru vekuprazi vaiti kana ukangomuzvarisa mwana uchaona kuti mukadzi wako achava munhu akaita sei, anobva adzikama. Around that time ndaiva ndiine zvimari, mukadzi akabva abvuma, ndati hande kumba timbonovaka, because ndainge napiwa bonus chaizvo nemurungu wangu, sezvo ndaiva ndiri munhu aizivikanwa nekushanda. Saka ndapiwa bonus, ndakarequesta kuti nemukadzi timbodzoka zvedu kumba, ndokubva abvuma. Saka takagara kuda chipo chegore rose tiri kumusha, and movement dzake mukadzi ndaitomonita movement, ndichitoona kutoti munhu wangu zvechokwadi, hapana zvimwe zvakange zvichimboitika. And iye mukana ainge asina mukana wekuti ange achiita zvisina basa, saka akashaya munhu aikwanisa kumupa pamuviri. We tried, mukomana kusvika taneta nemukadzi, she did not fall pregnant. Ndakange ndatova confused, ndisingachanzwisisi kuti chii chaiitika. Saka ndakabva ndatsvakawo maadvices kubvawo kune vamwe vechikuru nedzimwewo shamwari. Vakabva vati maybe problem hausi iwewe, maybe mukadzi wako akavharika machubu, sezvo iwe uchiti wava kuda umwe mwana nekukasika, wadi watsvaka kana kamwana kechidiki kamusikana kaunongotomitisa to test kuti iwewe uchiri bho here semurume. Saka ndakabva ndatevedzera that foolish advice, ndikatanga kudata kamwe kamusikana kaigara kune rimwe village, akange achiri muduku zvekuma 17 years. Ndini ndakatomubvisawo mandara, then ndakange ndatomuudza kuti ndo zvakange zviripo, ainge atobvuma kuita mukadzi wepiri. Asi takazama mukoma, tikazama ndakamukoniwa, ndokubva ndamusiya akadaro. Saka ndamusiya akadaro, akabva achizonotizira. Ndadzoka kuSA pasina kana 4 months, ndakanzwa zvichinzi ava nepamuviri, akatosvika pakutozvara mwana wake. Ipapo semurume unotanga kuzvikweshena kuti asi chini chakaitika. Munhu uyauya kuti takapesana, but munhu wandakatomboita teki naye. Saka I started to become suspicious. Ndikati musikana uyauya nezera rake, kana ainge ari mhandara, kusei asina kukwanisa kundizvarira mwana nekurara kwandakaita naye kana every day. But after azotizira, ndamusiya akanotizira, then ndokubva atoita pamuviri. Kumwana uyu ndewangu here, wandinotozvikudza ndichiti ndine mwana. I knew kuti kana ndikashandisa nzira dzechibhoyi ndaisazowana ansa yangu. Saka ndakabva ndatsvaka dzimwe nzira dzisiri nzira dzechibhoyi, ndokubva ndati pano ndava kuenda kuchipatara, asi mukadzi handina kumuzivisa. Ndakaramba ndichingorova madouble shift angu paprazi ndichisevha mari. Ndikabva ndaita maappointments, ndikazoenda kwaprivate doctor. Saka ndakazonzi ndinge ndichienda kunoitwa fertility test. Ndakaenda kuya, asi mukomanashi zvakange zvisina kureruka, because ndaitova neanxiety yekuti saka ndezvipi zvichabuda musarudzo. Saka after that doctor ndakazoti ndadzokera kureview, vakabva vanditi Moses hana yangu yakabva yarova, because ndakatonzwa kana netone yadoctor kuti pane nyaya. Vakabva vati Moses, I'm sorry but awa ndiwo maresults ako, iwe une condition. Ndakabva ndati condition yei? Vakabva vanditi medical test iri kuratidza kuti machances biologically ekuti unganzi wamitisa mukadzi, they are less than 1%. Ndakabva ndati zvinorevei kuti less than 1%? Vakabva vanditi it is impossible kuti unge uchanzi iwewe uchazova baba vemwana. Komanachi ndakadikitira, ndakagara ndakatarisana nachiremba. Asi kana chiremba atokuudza less than 1%, ndakabva ndanzwisisa kuti zvechokwadi ndakange ndisiri murume pane vamwe varume, ndainge ndisingakwanisi kuzvarisa, uye zvekare mwana ainge asiri mwana wangu. Ndakabudamo
mukliniki imomo ndikangoti ndakange ndichiita sekunge chitunha. Upenyu chaihwo ndanyatsokunzwa kuti pakange pasisina upenyu. Ko hwaigovapo upenyu huchibva pai? Ini ndainge ndakanyeperwa kusvika level rakadaro. Ndainge ndachengeta mwana kwemakore, asi vanhu vaitotaura kuti Moses, mabatirwo auri kuitwa nemukadzi, mukadzi uyu auzvione here kuti iye ari kukubata nenzira dzakadai nekuda kwekuti mwana akura. Moses, pafungeiwe sei achikubata nenzira dzakadaro? Saka naizvozvo, kuburikidza nemashoko awo anenge achitaurwa, ndakatotanga kutongofunga kuti ndinogona kunge ndakatambwa chokuseri nemukadzi ini. Saka ndakabva ndachizotanga kufunga dzimwe nzira dzekuti ndinge ndichitora mwana ndoenda naye kuma-DNA. Ndakazoti neimwe weekend ndikapinda ndikabva ndaenda nemwana ndokubva ndanomutoresa ma-DNA. Zvinongoitikawo mukomanashi, maresults asati atombouya, ndakabva ndasangana nemachats mufoni yemudzimai aitocommunicata nethe family of the relatives yethe real biological father. Murume uyu sezvo ainge abuda muprovince, aitova munhu ainge ari married, ainge atobuda muprovince matakange tichigara, ainge ava kugara kune imwe province, but vaitofamba vachitofambidzana vachitofambirana votombonogara kulodge, sezvo inini handiti nguva zhinji ndainge ndichigara ndiri kubasa. Saka aitoenda kulodge otoenda nemwana, mwana achinoratidzwa baba, vonogara kulodge ikoko even kwemazuva 4 kana kuti week variko kulodge ikoko. Zvinodzimba mwoyo. Pandakasangana nemachats aitotaura nemadzitete ake avo aakange achitotaura nawo, vachitobvunza kuti ko mwana wedu ari sei. Zvakange zvakaoma zvandakasangana nazvo, asi ndakadzikamisa hana yangu. Saka pandakasangana nemamessages iwawo, munhu wandakakwanisa kuti ndinge ndichipira nyaya yangu akange ari umwe murume uyo wataishanda naye mupurazi. Ndikati kana ndikaramba ndakachengeta nyaya yakadai ndinogona kufa. Saka ndakaenda ndikanomuudza, dai asina kunoudzawo mukadzi wake, akangochengetawo nyaya pachichinda, tichingobatsiranawo nema-advices, zvimwe kuda ndikadai ndisina kuzoenda kujeri. Akabva achizoenda ndokubva achizonoudza mukadzi wakewo mukunoseka kwake kwaakange oita vachitama kuhwa nevamwe vakadzi. Nyaya iyi yakatanga kufamba mukoma zvekuti mapurazi ose ainge achitozviziva kuti ndizvo zvandakange ndichisangana nazvo mukurarama kwangu. Zvainge zvisina kumira zvakanaka, zvainge zvisiri nyore mukomanashi kuziva kuti everyone knows kuti uri kuchengeteswa mwana asiri wako. Saka ndakabva ndachizoenda ndikanotora ma-DNA akabuda achiti 0%. Vanhu vakatanga kuseka even more mushure mekunge vazviziva. Saka ndakange ndangova chiseko chemupurazi. Ndaiti kana zviya tikatumwa zvokuita nemurungu, because ndainge ndatova foromani, kana ndikataura, ndaiti ndikada kutaura zvandinotaura, vanhu vanobva vatanga kana kungotaura mashoko akaita sekuti asi iwewe Moses ndobasa chete iro rekungoti shungurudza muno mupurazi, but uchihurirwa nemukadzi zvekuti anosvika pakuzvara mwana nechikomba. Saka kubasa ndaiva nestress, mumba zvikare nemukadzi ndakange ndava nestress. Ndainge ndisisina pride as a man. Ndakangoramba ndichingoshanda ndigere nemukadzi. Ndakange ndava munhu ainge ava bita, uye zvekare ndainge ndava kunwa doro zvakange zvisisina chipimo. Ndaiti ndichingochaisa chete ndobva ndatotanga kutononwa doro zvangu kukomboni. Ko ndaigoraramirei? Zvekuraramira pakange pasisina zvamuchose. Saka ndo life yandainge ndichirarama iyoyo. Ndakange ndava kuwirirana nevanhu vaita zvekusvuta fodya, ma-advices aunenge uchipiwa nevamwe. Saka nerimwe ramazuva
ndakadzokera kulocation, tikanetsana zvekare, tikasvika pakurambana. Saka muurombo hwedu ihwohwo taiva tiinewo zviTV, zvimapushing tray, zvimasofa zvatainge takatenga tose. Saka takange tava kurwira zvinhu izvozvo mukunorambana kwedu. Iye aidawo TV ino ndine zvandainge ndichida, uye zvekare tainetserana nyaya mari yainge iri kumurungu. Iye aiti, Moses, ini ndaishandisa mari yangu yemapace job kutenga chikafu, kubhadhara rent, iwewe uchengeta mari kumurungu. Saka mari iyoyo ndiyedu tose. Ndingangoti we were trapped in a toxic marriage. Vanhu vaviri vakange vasingachadanani, but vakange vagere vose nekuda kwezvimari zvaiva kumurungu, uye zvekare nezvimidziyo zvatakange tiinazvo. Nerimwe ramazuva ndakabva ndabuda ndikaenda ndikanonwa, ndikanodhakwa. Saka mukunodhakwa kwangu kwandakange ndichiita, pfungwa dzangu dzaitoti nhasi ndoda kumuratidza kuti ini ndiani. Zviya zvokunwira munhu doro kuti nhasi ndoda kunyatsokumuratidza kuti inini haangambondigoni. Today is the day. Ndoda kudhila naye, ndoda kuti arongedze tunhu twake twose, abude mumba mangu, achabuda asina kana chinhu, nekuti mari dzandakashandisa pamwana wake dzainge dzakawanda. Handina kuenda kumba ndiine ma-intentions ekuuraya munhu. Ndakatoenda kumba ndichida kungomuratidza kuti inini nezvake ndakange ndisingachadi ange achibva muupenyu hwangu. Mukomana She, sevanhu vainge vava nenguva vachingonetsana nguva yakareba, tiri vanhu vaingotambudzana chete, zvakange zvakamirira zuva iroro. Saka ndakabva ndapinda mumba, takabva tatanga kunetsana. Vavakidzani vakauya vakamboedza kudawo kuti tinge tichiregedza kunetsana sezvatakange tichiita, but vakatoona kuti vanhu ava itsika yavo. Vanhu vakadzokera, vamwe vakaenda vakanorara, vamwe vainge vakagara panze, because tainge totozivikanwa necommunity. Saka iye akazonosvika pakuzonobata banga, akabva anditi, ewe, stop mentioning zita rababa vemwana wangu, nekuti ndainge ndataura zita raEdward, uyo ainge akazvara mwana nemukadzi wangu. Ndamuti, ndozvaunongogona izvozvo zvekuvhuriswa makombo naEdward apa ari munhu ane mukadzi wake, haunyarisei. Akabva atusamentiona zita rababa vemwana wangu. Kuzonodaro iye ainge amhanyirawo kunobata banga, tikanetsana. Tichinonetsana kudaro, ini ndairwa nekubuda panze, but mukomana She, kana munhu nguva yake yakwana yekufa, zvinotongoti netsei. Ndichirwa nekubuda panze, ndakabva ndanohakwa, worksuit yangu yakanohakwa pagumbo apa. Saka ndakange ndisingachakwanisi kubvapo padoo. Ndakabva ndati pano ndinogona kuurawa, because ainge atondibaya pashoulder apa, but banga rinonyatsokupinda. Pandakanorwa apa, ndakamubata apa ndichida kuzvibvisa, pandainge ndakahakwa nechipikiri padoo apa, painge paine masteps. Ndokubva tanodonha tose tiri vaviri. Apa pfungwa dzaingoti munhu uyu ane banga. Tichinorwa kudaro tichitsvaka banga tose, pakanoitika mistake, tikabayana nemapanga. Izvi zvakaitika within 3 seconds, it was over. Vanhu vose vaya vainge vakarindira vakatitarisa. Ndakangonzwa voice remunhu akangoti, auraya mukadzi, tarira kuti mukadzi haachafemi. Ipapo ndikangoti pane earthquake yakaita sekunge yakaitika mumuviri mangu. Ndakanzwa chipfuva changu ichi chichirema, hazvitsananguriki. Ndingangoti zvandakanzwa ipapo, it's like kana ndainge ndiri munhu ainge akagarwa. Soon after that, dhimoni rariya rakabva rarongedza mabhegi aro, ndokubva ratongojamba nepawindo rikatiza. Within 1 second, doro, mbanje dzandainge ndaputa dzose dzakapera mupfungwa. Ndipo pandakatanga kufunga manje kuti chii chaitika. Ndainge ndasara ndiri inini Moses. Ndainge ndasara ndakamira, ndakatarisana nemukadzi apa banga rainge riri mudumbu. Ndakatarisa maoko angu,
ndikaona kuti maoko ainge akazara neropa. Makumbo angu mukoma akatanga kubvunda. Ndakashaya simba zvekuti ndakangodonha pasi kuti ndizive kuti ndakazoereka ndagwadama sei. I do not know. Ndakatanga kupindwa nechimwe chando chakanyanyisa. Ndipo apo vanhu pavakatanga kuti fonirai mapurisa, vakange vari maSouth African, fonirai mapurisa, fonirai mapurisa. Vanhu vava kutofonera mapurisa paya, ndichitonzwa vanhu vachitotaura ne1011 mapurisa atoriwo munzira achitouya. Ipapo ndo pandakarealize kuti kana wauraya munhu zvinhu zvinobva zvachinja. It's like rinenge riri movie raunenge uchiona re1 hour, ende movie iri raunenge uchiona haukwanisi kudzvanya pause, rinenge richingoplaya, ende kuplaya kwarinenge richiita rinenge richizvirewind, ende rinenge richingorewinda panguva iyoyo paunoona munhu afa, ndo parinongoramba richingoplaya chete. Ndakange ndisina kana simba zviya zvekunzi munhu anoponda akatiza kanenge kasiri kekutanga. Ndakangosvikirwawo nemapurisa, ndakagara ndakatomirira kuti mapurisa anga achisvika. Kana vanhu vemucommunity vakaona kuti kundirova ipapo zvakange zvisingabatsiri, because kana neniwo wacho ndaitoda kutofa kuti ndige ndichitiza randainge ndakatarisana naro jeri. Mapurisa akauya ndokubva vatondiisa njema, vakabva vandikanda muvheni. Chivheni chichinzi pachakazosimuka mukoma, I realized kuti upenyu hwangu hwainge hwatova sesarungano. Saka ndakazosvika kumapurisa. Ndasvika kumapurisa, surprise wo, mapurisa maybe vanototrainiwa kuti kana munhu akasungwa ari pasituation yakadaro hamumurovi, hamumushungurudze, because vaitotaurawo neni zvakanaka vachitondipa counseling. Havana kundirova. Vakabva vandiprocessa, vachindiprocessa kutora mafingerprints, vachivhura docket remedha, ndichitorwa from one room to another kusvika vachizondiendesa kumaholding cells. Ndakamirira mutungo wangu. Ndava mumaholding cell, jeri rangu ndo parakatanga rimupfungwa. Kurohwa nemapurisa kunogoita senani because unenge uchiteerera marwadzo, but kana usina kurohwa unenge wava kuteerera pfungwa. Ende pane zvose ndikangoti pfungwa ndo dzinorwadza kufunga kwadzinenge dzichiita. Mwari vakatisika nedzimwe nzira dzakaoma, because ukapara mhosva yakaita seiyoyo yekuuraya munhu, paunozonzi wasara uri wega paya, wava kumacells, munenge muine vamwe vanhu but unenge uri wega musituation yako. Ndakatanga kuona movie kubva ndichimuka ndichidetsana nemukadzi, tichinetsana, tichitukana, ndichizotora kamari ka100 kaiva mumba, ndikasiya ndatukana nemukadzi. Ndikabva ndaenda kutavheni ndikanwa doro ndichizviona ndichitomona mbanje dzangu. Ipapo unenge uchingoti asi dai paya ndakaenda ndikanoona nhingi, ndakanorara kumba kweshamwari yangu, zvese zvingadai zvisina kuitika. Ipo paya dai hangu ndakakecha kana chimukadzi chiya chandakambotaura nacho, maybe ndingadai ndisina kuzouraya mukadzi. Ndichiona chiso chemukadzi pandakadzoka tichitanga kunetsana, mashoko ake ose uchirewinda zvose again and again, kusvika mukadzi achizogwina, vanhu vachitoti mukadzi uyu atofa. Ende chinorwadza papfungwa ndechekuti dzinenge dzava paautomatic. Uchisvika kumagumo kwemovhi racho, pfungwa dzinobva dzadzoka kumashure dzega automatically, dzobva dzatanga futi kukuplayera movhi iroro kuti unge uchiriona. Unenge uchiita sekunge wakagara uri wega mutheater, so pane vanhu vanenge vakakuvhura maziso by force, zvekuti vanhu vanenge vakaita kukubata maziso vakakuvhura maziso kuti uone nepaunenge usingadi kuona. Ndaiti kana ndava kufunga apo pazvakaitika, pandakanzwa banga richinyura mudumbu make, ndaigona kuhedha madziro so vanhu vandainge ndiinavo vaishamisika because vainzwa kuti ndichiedza kuti
ndinge ndichidzinga mamemories iwawo mupfungwa dzangu, ndichichema kuti Mwari, kana zvaibvira bvisai mamemories awa. Saka apa ndakange ndiri munhu wembanje. Apa mbanje ndainge ndakazvijaidza kuti ndinorara ndasvuta mudzanga wembanje. Kutoilet ndainge ndakazvijaidza kuti pupu chaiyo inobuda ndichisvuta mbanje. Saka ndakatanga kuita macravings. Vamwewo vainge varimo mujeri vaitova nembanje dzavo, hamene kuti vaidzipinza sei, ende mujeri havangosheyi newe. Vaiti vakatanga kubhema so mbanje dzavo vaitora tishu vobva varola kamudzanga kanenge kari katetetete kakareba so, votanga kurova mapulu, vachirova mapulu avo. Mbanje idzodzo dzaiti dzikatanga kunhuhwirira ndainzwa musoro wangu uchitema zvisingaiti. Kurara ndakange ndisingakwanisi kurara kwemazuva akati kuti. Ndakatanga kuita withdrawal symptoms. Ndaiona zviso zvevanhu zvimwe zvinenge zvisipo, ndaizviona zviso izvozvo. Ndaiona chiso zvekare chemudzimai wangu, aita sekunge aiuya kwandiri. Aiti kana akauya kwandiri obva atanga kuchema, obva adzokera zvake kumakuva. Zvakange zviri zvinhu zvainge zvichindikatyamadza kuti ndaitomuka so. Asi vanhu vandainge ndiinavo mumaholding cell vaizoti kana vorondedzera mangwana acho voti wakamuka ukanomira padhoo apo uchitaura nemunhu watainge tisingaoni. But izvi zvaiitika ini ndakarara, ndakatovhara maziso angu, ndotomuka ndotoenda ndototanga kutotaura nemukadzi wandaiona kuti mukadzi wangu banga ritoripo padumbu apa. Eventually ndakazoendeswa kucourt, ndokubva ndachizoenda kuprison, uko kwandakanogara muprison kwe19 years. Ndakangoti ndava kuprison zvainge zvava nyore because uko ndakanosanganawo nevamwe vaiva nemamultiple murder cases, zvimwe zvigevengawo zvaive zvakapara mhosva kutodarika mhosva yandainge ndakapara inini. Asi usiku hondo iya ndipo payaitanga zvekare. Ndingangoti masikati zvainge zviri senani nekuda kwekuti madhoo anenge akavhurwa, munenge muchikwanisa kumboendawo muchimbonono exercise, uchinoonanawo nevanhu muchitaura, muchiita nyaya, muchitamba bhora. Saka nekuda kwaizvozvo pfungwa dzako dzinombokanganwa. But kana wava usiku ndaita sekunge ndakandwa mugehena. Every night ndakangoti kubva zvandakapinda mujeri kusvika ndichizobuda until now, every night ndinogona kungorara hour. Ndinonzwa zvichinzi ukasarara unogona kufa, but inini ndava ne19 years ndichingorarama 1 hour 30 minutes kunoedza kusvika kwati hwe ndinenge ndakangogara so. Iko zvinozvi zvatova nani nekuti pamba pasisi pane wifi. Ndinogona kungoti ndikavhura Netflix nekuti vakandipawo laptop yandinoshandisa, ndinongonerawo Netflix ipapo. Ndinogona kudzokorora, ringava riri drama, ndoridzokorora. Vana Money Heist vose vaya ndakavadzokorora, ndichavadzokorora because chokuita usiku ndinenge ndisina. Masikati ndinogona kungorara kana 2 hours ndobva ndatofunduka, ende ndinovhunduka hana yangu ichirova zvisingaiti. Saka pandakange ndiri mujeri every night ndaitanga kufunga kuti saka paya chichakaitika, saka mukadzi paya iye aida kundibaya here. Dai inini ndisina kuzoita zvandakaita angadai akafa ndiani? Ende mhinduro unenge usina. Mubvunzo unouya kundirwadza ndewekuti pawakatanga kunetsana nemukadzi, sei usina kungobuda mumba sezvinongotaurwa kunzi murume haatukane nemukadzi, anongobuda hake ogara panze. Ko icho TV yainge imbori TV yemari. Ko iwo mubhedha wacho, zvandaishanda, zvandaiva nebasa, ndakadii kungoshanda
ndakadzokera kuprazi ndikanozvigarira ndichisekwa hangu nevanhu, ndakatangidza upenyu patsva. Saka mibvunzo yakaita seiyoyo mibvunzo yaunenge ungozvibvunza uchingozvibvunza kweupenyu hwako hwose. Saka pandakabuda ndakabva ndachizodzoswa kunoku kuZim by force. Ndakadzoka kunoku ndisina chandainge ndiinacho. Vanhu vazhinji vanotorwadziwa kuti 19 years munhu akaponda mukadzi ishoma. Jeri randiri kurarama ndiri mariri hama dzangu hamurizivi imi. Nditori mujeri ndikangoti kuda zvainge zviri nani. Izvezvi zvandiri free kudai, kana ndikati ndichifamba, kana ndikaona vaviri vanodanana vachifamba, mwoyo wangu unobva wangorwadza kuti saka inini ndakaitei ndikauraya mukadzi wandaiti mukadzi wangu, ko ndakaitei ipo paya. Iko zvino ndigere hangu pamba pehanzvadzi yangu, asi ndinoda kumutenda zvake nekuda kwekuti hanzvadzi yangu akandipawo pokugara. Hama dzimwe dzose hadzidi kana kundiona mukoma, kana kukanzi kuri kuda kuitwa family gathering saizvezvi kune makuva ari kufanira kuti ange achizonoiswa matombstone. Mukunotaurawo kana ndikataura ndikapa maopinion angu mugrupu refamily, mukomana Shi kunyange riri guva rababa vangu riri kufanira kuti ringe richinoiswa tombstone, vanhu vakamboita mazuva anodarika 4 vanhu vakanyarara shure mekunge ndapa my own opinion. Izvezvi mukomana Shi patori nechallenge yekuti kana kuri kunzi ndinenge ndiriwo kana mukicheni, kana ndikangobata banga so ndinogona kuona vanhu vanoratidza kunditya, kunyange hanzvadzi yangu. Kana ndikada kumubatsira paanenge achicheka-cheka, angava ari mavheji, kana kuti ndinoona kuti anoratidza kutya, kana tsano vangu vanoratidza kakuvhunduka. Havana havo mamwe maactions akaipa avanombondiitira, but ndo zvimwe zvezvinhu izvo zvinoitika pamba pandigere. But again I want to repeat kuti ndinoda kutenda hanzvadzi yangu uye zvakare nemukuwasha nekuda kwekugara kwandakaita navo, nekuti dai vasiri ivo mukoma handifunge kuti ndingadai ndiine kumwe kwekugara. Ndichange ndichizotevererako ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoroma hazvo vedu we. Pakaipa. Hanzi kana wauraya munhu hazvingoperere ipapo, asi kweupenyu hwako hwose zvinenge zviri zvinhu zvinenge zvichingokutevera. Hanzi izvezvi ndinongoti asi ipo paya Moses chitv chawairwira nemukadzi uchiti hatingarambani kusvika tagoverana zvinhu izvi, tv ndeyangu. Wakadi kungodzokera kuprazi, wakangoshanda, wakangotenga imwe tv kumakula, izvozvi mablankets, icho chipushing tray. Let us try to speak with our DM brother mucomment section. Kana muine mapersonal stories enyu uyai nawo kuinbox then tozomashare zvakangoroma. Let us meet again in the following episode.